Hello. Ufana kuzamka hivi bwana. Zilise. Ah. Ndikona few nasi panotipinda unombofana utanga mbotamba wakabhiti kangu kaka. Inzwa. Mandimboisa uyu achitanga kuti. Ndikona kutamba manje. So. Oh, Chipotanga watamba. Right. What do you say? Did it right? Now so we dey people. Ma? What we dey be? Did you garden? Cool. Because we na uri me unas. Pa. Jani we arikutiridza. Pane munhu aindifonera. Jani waifonera. Hai makaona vanhu vakazopinda after inini. Ndoti ishamwari dzako saka vaindifonera kwanzi tiri kukuona. Kama ita competition kwari kudiridza vari sei vamhorose zve. Kwanzi mhoro iwo uri kudiridza. Hanzi shuwa here. Kwanzi shuwa here. Inda pari unomuti inda pari unyatsa kumhorosa zvakanaka. Iwo kutadza chikabudura chake inda pari Tony. Ishamwari yangu. Zvika kumhorosawo. Uyu. Mhoro zveiwe. Kwanzi mhoro. Mhoro risei. Uribo. Ndiri bo. Kwaiona iri friend request yangu. Unonzani? Yewo. Ndoitarira. Donzi Conrad Chip. Donzi Conrad Chip. Conrad. Contract saka uri foreman. Ndiri form 4 pamushana. Modzamese na uyu saka mukateverana pamushana kaimi. Saka chimboti dangoti mumbomhorosa 5 my friends enyu. Mozvati wone takumhorosa chimbomhorosa tanga iwewe tinzwe. Daumhorosa. Wati? Aiwa zvikowo kuita sei watorera. Daumhorosa iwewe. Chimhorosa nedzimwe shamwari dzako tinzwe. 1. Daumhorosa Taku. Daumhorosa Nelly. Daumhorosa futi Conrad yarapo. Komwetiani. Daumhorosa futi vanhu vanogara navo. Vanhu vanogara nani? Newewe. Ndogara zvenyu. Daumhorosa na Constantine. Constantine, alright. Chipa uyu ari padivi vako ambomhorosawo shamwari dzake Tony. Ani? Ari padivi newe kauyu ada kuti umbopa mhoresawo timbonzwa. Uda kumhorosa ani shamwari? Dakumhorosa Constantine Chibi, my brother who is studying medicine at UZ. Ndomhorosa kuti my beloved friend here tinotenda few madara.
Ehe. Kuku yu kutiza Avati. nekira sei. Uri kutizira uyu asati apedza zve. Da 5 asati apedza. Atiza pakamera. Ndiwo uri kutiza ndiri kuona hangu uri kutiza hazvina zvokushata. Kwanza I am not used to social media. Aibo, no problem. Hanzi kuratidza kunakirwa singamboiti. Tiri kunakirwa isu. Nhasi waenda manyika here? Kana ndogara muBamba ini. Kwako asi kwanyika kuso mashopu ekwanyika haana kuvhurwa? Akavhurwa. Ndini chida unoizeko. Kumbonoona zvekumboekera. Asi usati waenda chimbonitambira ichi ndichiedha mumwe munhu. Mbotamba tonzi. Zvajapureza. Bye-bye. Ndakuedha vamwe. Bye. Okay. Right. Ndamboedha mumwe. Right. Hati wanonditera wandokwasa kuekera. Gana. Hello, Shiri. Hello. Ndevi. Zviri sei? Teuranga tinzi kuda kumhoresani. Ini ndiri kuda kumhoresa iwewe Shema. Ehe. Ndofanira kumhoresa vanhu wangani? 5. Alright. Ndoda kumhoresa iwewe. Ndoda kumhoresa mukoma wangu Rido. Ndoda kumhoresa mudiwa wangu. Ehe. Kwasara 2. Iti iri bho. Alright, ndisapuwandisa pakamera ndakawara iro. Iri bho, no problem. Reka ndiedhe mumwe waita basa. Alright, chavo. Right, thanks. Kamisa mumwe futi. Rutendo. Rutendo hauna ngirini. Hauna button rekuti ndiku-aid. Shelai. Hapana futi button. Tione kuti ndiani uyu mumwe futi. Kandite ndichitsvaka ndichiridza karedhiyo kangu kabhiti kangu kashema bhiti aka atimbona aikena shami yawa shami nakoni kutamba gazi nechikosungunuka Shami ndandi kuenda ndisi. Shami. Achone Shami kanopinda. Shami akatadza kupinda ndoisa Petronella Lydia. Kurisei. Petronella Lydia mapfurire. Lendisi kuti uyo achaita here Shami kana kuti asikuita. Ndokupa 1 second. 1 more second. Toda anoita here or haiti. Alright, let me add Paida Mugwara, then ndobva ndaisa Petronella Lydia. Zirisei. Ripose. Kurisei. Did you write what you say? Did you book say kwamuri? Liri Boku say I'm honored to be here. Yeah, I was wishing to talk to you, Shema. How are you, Shema? Diri bo murukupi? Diri South Africa Centurion. Wow, Kuriseko Centurion. Kuribo, Kuriseku Island. Ku Thailand kuribo. Sika kuda kumhoresani, chimbondiudza kuda kumhoresani 5.
Dakumorosa mai vangu Diana Kondowe ari kukwekwe. Ndozo kwazisa my son kupa kwashe Jaden Maukazuwa. Ndozo kwazisa hanzvadzi dzangu ndongoti dzese ndongodzisa pa 3. Ndozo kwazisa my boyfriend anozviziva aripo. Ndozo kwazisa shamwari yangu inonzi France. Right, basa. Right, let me add mwefuti Petronella. Oh, una add button. Mashuda, no add button. Chipo Magaya, no add button. Remember to take up the add Mawacho and Chamaon. Change on the boss, I'm a add button. Oh. Right, that's how go now. I'm going to tell you guys, this was a good look. Katiboisa in. Chimira vanhu kuti vauye guys. Hey, zviri sei? Ndeipi zviri sei? Kuri sei asi kuri kutonhora. Mumba macho munotonhora umu. Asi kukapa kani? Kana kuJoburg. Oh yeah, saka kuSouth kukutonhora handiti? Not stereki, ingoti mumba macho ndo munotonhora. All right, chit 5 people vechitinzwe. Ngade 1 2 3 go. Ndoda kumhoresa munin'ina wangu Poshia Njatu. Kumhoresa vabereki vangu havapo zvawo muFacebook, but vabereki vangu ndozomhoresa shamwari dzangu dzandakadzidza nadzo dziripo paFacebook, kana dzichiona dzinozviziva. Ndozomhoresa rega nditi Wow. But matatarika. But Oh, wakufisa. Yeah. All right, Iribo, Maita Basa, have a nice day. All right, Iribo, thank you. All right. Ndoka biti ke SHEMATV guys. Vanhu vari kumanya manje ndikandimboisa Jennifer. Dipedzi, anozipedze kwa Jennifer Mosura. Andikona kutamba guys, ndechimosunguru. Ngandise umwe futhi yerambe sovereign, mona sovereign. Kuri sei? Kuri bori sei? Tiri bo meneyo. Kuri sei kokwauri? Kuno kudhakwaza mene koko kuri sei? Kuri bo. Muri kupi? Inga kutsvukira kudai. Hai laiti iwe usanyengerwa nemalaita. Every day. Ezve unotaimira una zvaunoita unoisawo light kuseri kuitira kuti unyatse kubuda wakatsvukira. Otherwise kuri sei? Sikawo uri kupi? Ndiri kuHarare. Kuri sei kuHarare?
Alright, kuri sei kwarai? Kwakupisa. Alright, uda kumhorosani? Iwo uri kupi? Ini ndiri kwagutu. Ndinongofolowa ndizvituri. Ini ndiri kwagutu. Kunyepa. Uri kunyepa Shema. Handisi. Haisi ganda remunhu uri kwagutu. Zvokwadi titori kwagutu tinoitodhidha mamugezi muya otherwise timbomhoresa katione 5 ndoda kumhoresa mama wangu Shamini nyanguo na Shiba nyanguo ari kuona izvozvizvi ndamuona. Vamwe vacho handina vamwe vandiri kuzoda kumhoresa. Washetwa ne2 chete. Ndoda kumhoresa no rest gwina na Catherine nyangu. Ungatopererwa kapa. Vanhu vacho varinetsa kufunga lockdown inenge wakanganwa. Asi uri wasukani? Ndiri samanyika. Ndiri kuzinzwa saka kumushande kupi? Kuzimunya pa 22. Uko kwabiriri saka mokuziya kaimi? Kwabiriri kwakuchimanimanikiwa kundokuziya. Iribo, thanks. Galimboedha vamwe handiti? Iribo, thank you. Thanks a lot, bye. Right. Vamwe tione. Tione ndanura apa. Vanonzi mafadzi wako, I hope ndasi vanoita guys. Sister mafadzi wanogona kupinda but inorapa. Hatimboona. 1 second kana ikaramba ndoenda. Sister mafadzi vazoita nhasi. Zviri sei? Mushe, uri Shema. Tiri bo kuri sei? Kunobo zvokuti. Muri kufreeza saka ndichati tangai mamhoresa tinzwe 5 penyu, let's go because munombofreeza manje. Alright, ini ndomhorosa sisi wangu Maitindo, mwana wangu Tanyaradzwa, mama wangu, brother yangu Desire, ne brother yangu inonzi Chris. That was fast. Ataone makutonda kutotadza kutaura chirungu. But anyway, muri kupi mimi? Ndiri kuBotswana. Ndakuzivai ndimi netipa first yetu tisingagona kutaura Shona ka. Ndimi nevana vaya vasingasogona kushona nditi. Twakomana twakanaka twetwe. Hamusiviri. Isu sinowanzo kuuya kuYouTube kwako Shima wandikanganwa here. Aiwa, but ndiri kuti hamusiri makamboya netumwe twakomana 2 here twangasingazogona Shona o makafanana. Maybe kufanana. Kufanana zvacho. Pesi pandoona profe wenyu ndofungwa ndimi. Aiwa, handisiri kufanana. But makafanana big time. For anyway, thank you. Handiti ndakumboedha mumwe handika. Thank you. Andione kuti ndiani. Sylvester, hamuna add button. Okay, Regina. There 1 minute ikarama nabana add someone. Guys, I think we don't have more tonight. Ashley, hamuna add button. Sheila, tuone Sheila. Tuone Sheila no kuvere.
ndakura ndisingachaoni. Oh, yeah, ndomudzikisa here kandi yakuita zviri semeni bosi rakabhitwa nonoka kupinda imbosungunuka. Shema ndigone kutamba. Thanks for the aid. Unofanira others kuri sei? Kuri bo ameno kwauri kuri sei? Kungodero so ameno ikoko. Ha kuri kunoku kuri kunaya heavy. Au akusqueeze. Imuri kupi? Ndiri Cape Town. Oi, ndatofunga kuti nekuti kuJoburg kuri kutonhora saka kuri kutonhora ikoko. Otherwise yes, tanga tione mhoresa vanhu venyu 5. Okay, so I want to greet my son, my mom, my brother, my sister, and everybody who is watching. Whoa, that was so fast. Oh, my son are Zimbabwe. Oh, ndafunga tari podcast ndambouya timbomumhoresa tega tione. Munomhoresa December, I'm sure December nengari kunoko. No problem. Thank you, Andika. Okay, thanks so much. Hey, ngandimboedha mumwe tichingodero tichitandara timbozivana handiti. All right. Bye. All right. Another person. Sylvester Mudga Otto. Nikini yako haina 8 button. Ndakazama kubazuru haina 8 button. Saka biatona mna 8 button. Hatizoni mofana kuita sei kuti muri wane. Biatona mna 8 button. Doreen, let's see Doreen, yes. What do you say? Hello. What do you say? Therefore. Yeah? Therefore. Asa ugone shona. Hello, Shema. Agone shona sanozama. Unonzani? Bridget, une makore mangani? Akunzwa kuti tara shona kuti une makore 12. Ishamwari yako anonzani? Changrang inonzi Emma. What did you eat, Nas? What did you eat? What did you eat? That's got pizza. Nay. A pizza and a drink in Chit. Konesuru. That's got McDonald's. You kupi well. Did a good George. Kuriku George in the kupina and kuzi George does work Peter. That's exactly. Kiriki such a freak. Oh, couldn't ku George. Coco Peter no put there is a bit. Oh, Coco Peter no kuzi. How was it? What do you never George? How was it? Put the lizard. And this. Oh, so they were with Zimbabwe going that in. Canada page score. Come so over get one. Na mama. Hands me. Amen. Raka kura vujirani. Oh, skauna kumoresa ani wewe. Nakumoresa dedi wang ne brother yang. 5 people. Dedi wang Gogo. Then my brother yang na tete Ruth. Na brother nimskana wake. Oh, all right. Imbo ndiudza itakuti chimbo anofara muswafa kondoziso. Repeat after me. Usaudzirwe, look at me. Itakuti. Okay, repeat after me. Listen.
anofara musi wafa kondoziso. Okay, listen. Maji chimbo anofara musi wafa kondoziso. Okay. But anigone. Yes, sawa. Anigone. Itakuti mabwide. Mabwide. Mashajare. Mashajare. Alright. Mugugunanji. Mugugunanji. Iri bo. Ayo no gone. Wo done. Iri bo. Adika. Come mama. Chibot batore na mama. Devi yako Shemo. Did you say? Andi nakida mwana wewe. Hapana. Kuri say ya. Kuri bozo yako Shemo. Alright. Nashukuru kutona taturi mabuzezi. Chimuresa 5 people donda edo vamwe. Ndo maresa shamwari yangu nonzi Cynthia. Na Edina. Nemurume wangu anonzi Ronfero. Ne brother yangu. Na nemwana wangu Malvin. Wow. Uyu ndiani nakidza afunga brother yake nebaby rawo akati andingasiye. Iri boma itabasa nika. Alright, Shemwa, bye-bye. Bye. Alright, bye-bye. Anibo Edamu. Alright. This is Edamu. This is Adofara bid. Alright, let's see. Chipo Magaya una add button. Shani Chelsea una add button. Serbia. Let's see Serbia. Serbia, I'm connecting. Let's see. Mumwe kudza naye mundeta. Let's see kudza naye mundeta. Yes. Yes. Kuri bo. Musha uri sei? Kuri bo kuri sei koko. Ndiri bo ndapinda ndisiri kufungira. Because dzevamwe dziri kuramba, dzevamwe dzinenge dzisina ma-add button, I think havasi kuzviona. But otherwise kuri sei koko? Hakuri right. Muri kupi mimi? Ndiri kuZimbabwe kuHarare kuWaterfalls. Wow, Waterfalls kuri sei. Kuri bo. Really? Oh, otherwise chimbomhoresai 5 tichange tanzwa isati yatanga kunetsa network yedu. Vanhu 5 alright. Tomhoresa iwewe first. Ndisi kukaunda another one. Nomhoresa Chiedza, Miri, Mufaro, Tadiwa, Mai Hana. Vakwana ndi? No, kupera one. Na Primrose. Otherwise mukutsikisa dzipi? Hapana shamwa Saturday yacho rubo haikutona mamuvi. Saka ndabva ndaona ka-notification kako ndikamhanya. Otherwise thanks Andika ndafara Waterfalls. Go bye chero. Bye rega ndiede mumwe. Okay. Ngapi atawana mane vanaro green button. Andizivi kuti unoita sei kuti munhu aite green button guys. So muramba mungoti add because vamwe vacho ndationa green button.
Sauna is taking time. Ndakuisa mumwe. Akanimbozama mumwe. Margaret. Maggie. Akanimbozama another song. Maggie. Oh, apa ndazoti network yangu here kana kuti network dzevanhu ikutora time. Timbozama another person. We are karamba. Tombo Eda Daisy. Daisy una green button. Omega una food. Katione tizame vamwe. Okay. Nokuti uyu anoita here akanzi muzodini. Etione. Zame this one. Omega Jumbo. Okay, the Ghanaian voice are Kumbaudo. Kumbi. Oh yeah, quit. Kumbaudo. Ata ngombo tamba shamani nani bokwisira song umbo jukucha. Makadisi sishero. Atanga simuka shamani. Ngoka chena nasi. Remember, please, guys. And this Amegu, I don't see it's so chills. Yes, Timbona out. Yeah, better whatever. Kumpa udunyora futhi kuti ed button Samantha. Ewe muna kutondifundira ne video kwa tunosondwa ndipa. Why are you doing that to me? Oh, yes. Did could you say? Hello. Hello. Oh, about freezer, guys. What do you say? Same way. Omega ndiwana bva kuisa kapa. Kumba utodzoka shamwari. Violet kila Petronila hauna button rekuti ndiku A-day. Guys, kana wamboti ed kumusoro rambonyora kuti ed because handizooni manje kana ma-comments awandisa ndisikachaoni. Violet apa panotori nerima.
handite so Linda akatimboisa Linda timboona kuti anopinda here apa because handisozwa kuti sei achimbita kunge best song guys. Chelsea no timu yangu guys. Chelele chimozunguruka ivo hello Zirisi. Hello. What do you say? How are you? Oh, ndandofungota washona. Ndotaure. Oh, otherwise good say. Kunofarwa. Kutoona kama makapeka Chelsea timu yangu guys. Team Chelsea. Dimbare bora. Idimbare. Dimbare. Idimbare aone iti. Kudimbare koko zvese kuti bo. Anda zoshona. Uriko. Ma? Tati wakanga matimu ekumbaga mazwano. Wakufunga zvana Chelsea chete. Ndakona blue ndikangofunga Chelsea. Otherwise kuri sei? Kuri boa meno iko kuri sei? Jaguars imuri kupi mimi? Mozambique. Oh, ku Mozambique. Oh my god. First time kuona vanhu vekumoza. Otherwise kuri sei? Ndiri boa meno kuri sei? Ndafara singamboiti Moza. I didn't even know kuti kuna vanhu vekumoza rotombotionoka. Tiriko titatsigira SHEMATV tiri. Thank you. But chimbotange mamhoresa vanhu. Kana goga uda kupigira futi. Gogo. Makadii gogo. Gogo anotaura Shona. No, she speaks Portuguese. Oh, she cannot speak. Don't she? Obrigado. Como está? Como está? Estou bem. Hazina gogo. Vataura chindau chekuno kanzi ndiani weyeyo. Kutaura neosei chindiudzira zvekutaura ndoti makadii henyu ini yekera ndoti chi komustachi. Como está avó? Gogo in Portuguese zvinonzi chi? Avó. Avó como está? Tá bom. Ndiudzire zvimwe. Chindiudzira another statement. Ndiudzire rimwe statement. Ndoti kuri sei ikoko? Como está aí? Como está aí? Como está aí, avó? Tudo bem. Tudo bem? Oh, yes. Guys, that was really nice. Manje wabva ndisati amhoresa mwanhu vasati vamhoresa. That was really nice, guys. Okay, let me try to add mumwe munhu. Omega adodzoka futi. Vanhu vekumoza dzokai guys, amunozomhoresa mwanhu venyu kaga. Gogo musalad. Tione. Oh. Wabva wapinda. Handambokuedhera iwe. Kana matofanana. Zviri sei? Hello. Hey. Edamu guys. Leo Kadia. Can you voice like a music come?
chimboisaika chimbozunguza asikana aiwa gwirisei muchezvise moda kutomhorosawo here kujairira ka ndachida kungoona kuti ndine button here muna asi chibva mamhorosa zvenchinzwi wandijuma ndoda kumhoresa maShemarians ese ndobva ndamhoresa masisters angu ari kuZimbabwe. I don't think kuti vanenge vachiona but ndovamhorosa. Ndobhoresa masisters angu ari munomu ose. Not forgetting you, Shema, our entertainer. Ini boa. Not forgetting you, Shema, Chimuteni. Iri boa. Ndakutokudaziya kana kungozunguruka kudai also guys abandigoni kutamba. Ndaitozwa mabhizi edu ndikuno kundichingozungurikawo nchingoti vawo mabhizi. Ngatichibhabha ichidai. Baba, ngatidzosera apa. Chinazo for 10 more minutes. No, ndatonda kuzvanguchi kulive yeku YouTube manje. Yes, should say. Hello. Mataka makavata. Kuri sei sisi Shema. Ibo kuri sei ikoko. Kuri right, tiri kuno kuJoburg kuBinoni. Oh, kuri sei kuBinoni. kuBinoni kuri right nasi kwaswera kuchidziya zvako. Ndikuzviona kuti makarova lezinda. Tafara chaizvo kutaura nemi nhasi sisi Shema. Kana neni ndafara zvisangoiti otherwise timbomhoresa vanhu venyu 5 tinzwi. Ndoda kumhoresa vana vangu Rutendo naAshley variko kuZimbabwe uko. Nesister yangu Melody Harare. Nehusband yangu Obeja from Joburg. Yakagara variko Nage TV. Yeah, ne brother yangu ariko ku Cape Town down kwazisa. I hope he's watching. Thank you for aiding me, Sis Shema. Iribo, mumhorese deda anditi. Tavamhoresa. Iribo, alright, bye-bye. Rega kuti ndo edda andifuti. Andimboisa. Akakati too loud. Pano kuindira nevoice ina too loud ndinotaura. Say zviri soft. Crystal naso ne button. Crystal. Crystal iri kuti aging come. Crystal ndikadedza sera kwa zvizvi. I'm sorry guys. Andizotodedzwa sei. It's on 10 minutes. Iri kunonoka here. Ngandimboedha someone else futi. Shoutouts pamire timboona. Yes, ndikene yangu manje but ndikumira timahudi twangu manje.
manje mahudi angu ari kufanira kuuya. Okay, inyaya kuti kuri kutonhora saka ndazoisa jacket padenga but madira andinoita ipapapa paukuona. Shemarian. Yes, I'm proudly a Shemarian. Jacket racho zvisine t-shirt yacho muchaona zvenyu. Yes, Shero. Takamirira mahudi Shero. Ndakamira nyasha kuti anditumire ari kuitisa. But otherwise chimbomhoresai 5 tinzwe. One ndokwasa pekutanga ndokwasa my best entertainer. Yeah! Oh my God, you forgot. Number 2 ndokwasa mama wangu ku Zimbabwe. Number 3 all Shemarians. Number 4 all my sisters. Number 5 all my brothers. Wow, that's awesome. Don't comment chete. Manje data. Exactly. I am telling Mirira izvozvo kuti chingobva ipapo chete ako futi Shero. Thank you. Maybe the last 2 people on us. Iribo Shero, thanks. Bye. Iribo. Bye. Gideon. Oh, I'm not Ed button. Crystal nakuzama futhi ku Ed atimbokupangwa. And no chipo chokutamba guys. Crystal. We got 5, 4, 3, 2, 1. I was focused on copying. I don't know why Crystal. YouTube data every day na 6 p.m. Zim time. Oh guys, I didn't know she don't CAT. There's a dirty zip, but anyway, I didn't cut, but enjoy and didn't but don't zip time. Let him was what talent. Oh, una Ed button. Let's see. A bomb sama karamba kupinda. Nope. No play. Nope. Kuramba futi. Samantha. Timbona. Samantha. Tabu that the last person the Ameno Samantha Tacha Pinde Rapa. I did say it. My favorite. Oh, someone Ikuramba. Yes, Gideon has to eat. Oh, but you need to decline one. Oh, Ikuramba. Samantha Mangena at Bonamwe. The last 2 people. Oh, the last 2 people that have played a like the Edu, Tozo, and Amangana. Let's see, all right. Can you say Kumbi no pesra? Kumbi no pesra. Yes. Kunewe Kumbi. Kutangora wane musombo wani. Kumba udo. Kumbi. Kumbi magesa rikwe. Mbona kanzikia mama muna eke. Oh, katuona wakanzi Gideon mabakala. Last caller wedu anasi. Todzoka kuti mangwana. Yedu ndokone mangwana. Timbo tandara zvedu. Yeah.
Yes, finally. Hello. Put Gideon. Oh, I'm a freezer. Hello. Could he say, but my freezer, Manji? Okay, that went live. My button and then you know to aid, guys. Guys, come. Good night. So no futi mangwana chidero akumuresana kuchasvika pakupera zvapo. Handiti daumboti handichizivawo vanhu tichitaura 102 ndei zvirisei chete. Handiti that's the purpose of these live streams. Tichimboziva nawo kuti kuFacebook kuna nani, kuYouTube vazhinji vekuYouTube takuta tichivaziva. Uyu yenyu mozocheka mangwana because Nigrine anenge achiti zvondi handikwanisi kuedha. kuYouTube ndoita everyday na 6 p.m. Zim time and kuno kutakuta na 5 p.m. but techingomhoresana tichingoita izvozvi handitika. So ningirikini ndakuenda guys, ndambonera live kuYouTube. Bye, good night. Gandite so ndati pauyu pedu guys, mukazoona nokutaura mazita emaceleb, just let me know because that's not the purpose of our live streams. We are not here to talk about my celeb or my socialites. Thank you guys, good night. Ndokone mangwana chidero